kushamari dzake jeje dzari mumashure make jeje ndozvavatuvachi kurozvo zvikanzi orit kana imimi united nation muchiti muda kuinspekta masikadhimisera nanga nchikanda inini uyai zvombo zvanyukira zvamuri kutaura uyai mutarisi ndobva vapinda america nebritain apa russia yatora kudhara zvinhu zvaine yatesta yatodzorerako wainoenda munyari wacho vosvika muyo vesecha hapana chavakaona zvikanzi aurit tapedza but pane kumwe kwasataona kupi kwacho uye hachaziva kuti manze vadyarwa mukati imomo mukati make sadhamuyo sadhamu akarohwa nenyaya yekugumira united nation kuzoinspekta zvinhu zvake izvo zvinhu zvanga zvabuda zvanga zviri zverussia zvezvo ona uri kuona kumubata kwavakazomuita manje kumubata kwavakamuita manje chi isi wabvuitika baibai panga pachifanira kunge pachiti sadhamu yoyo musaudi arabia chamu chamuarabia chamu wozi arabia is a continent, asia is a continent. Arabia ni Saudi Arabia nyika. Arabia is a continent. Arabia is a continent. Continue. Arabia is a continent. It's not a country. Asia is a continent. Yo munana akanyika kanonzi Mongolia. Makambokanze. Mongolia. Kanyika ikako manje unozati kakanyarara so. Batikapo ke Russia. Ne Korea. Yanonzi North Korea here. Kenja nyika lezi. Ukanza inonzi superpower muno pastress. Superpower jejejeje. Itakonzida na America. North Korea. No. Kaka America kusina zikazi. America inoenda pasi kubhura kuenda yese Pasi. Nema building zaidi. Kuyambira pato. Kati muya. Unza kane nuclear fuel power yakakaseka mu volcano. Kuikonesa volcano so kusvika muAmerica kutibuka America yega kuenda pasi. Yes. Saka nzarwe nenyika yakadai. Aiwa ipi. Saka ona baba Israel yakamhanya ikati aiwa. Mudara. Israel yakamhanya zikanzi aiwa America usambonetsana naIran aiwa siyana naye. Ndokune technology imwe chete not Iran iwe. Iran, North Korea. Those are the superpowers in Russia. Our superpower display zvakadai. Asi takuenda paaction. Washington DC inosetuka mudenga so yokuenda pasi kuground. Abeno kadari inokutanenga amboenda abataurwe chii panenge pakupetuka kunamba tugenda kuti nangeri Washington Nangangoni. Vakomana kufara kwatiri kuita. Ndo yacho ndo nyoka yacho. Vazive vakanyorwa mubhaibheri, vazive kumabhazuva. Uyu kana apedza kuundura huku kana dzapo. Uyu arabu. Shuto. Shuto, yaro.
inochera inonzi uranium. Yeah, ndokunooneka silver mercury, red mercury, ndokwa inochera. Asi mvura inochera ndiwo wati wonere mabhansani ndeyekuti chiri yoyo hauchibekere aiwa tiwatiri ida motorwa ine oil chete gadzana na oil saka pavakangondipitasa ndamavabva zoti zvezvedu zvaita aiwa vari kutomora kamukweti unoziva kuti mabritish nemafrench pavakurira hitler vakamubvisa pakuweti agare pasi wokuruta ndokubva atora maottoman taxi moto munohana moyo wemawestern countries kusoro kumabhazuva ikuweti paoil akudewana wobu ipanyanga munhu